Ini ndinonzi Mai Letwina Nyagano, asi muindastry yedu kana kuti muno muZimbabwe ndinonyanyozikanwa nekuti Gogo Nyagano. Ndinonzi Gogo Nyagano nekuti ndiri munyamukuta wenguruve. Haisi gogo yevanhu, ndiri gogo wenguruve. Fanike mangoona panapa kuti ndopamunda padzo. Ehe, saka and ndiri artificial inseminator. Tisu takatanga kuita madzimai ekucertifyiwa nePIB. Inini ndinotori nyamukuta. Zvekuti inini ndinotoziva musi wandaisevhisa kuti iri kutobara musi wakati. Ehe, saka dai ndichitoziva, munotoona pabhodhi pakanyorwa kunzi iri kubara nhasi kana kuti iri kubayara mangwana. Ehe, saka ipapo imomo macho tichitoziva dzinosununguka zvakanaka. Ndakazviendera kuchikoro izvi, especially zvenguruve izvi, ndakazviendera kuchikoro chaizvo. Ndinotonyatsoziva kuti ndikasevhisa nguruve yangu musi wakati ichaita 3 months, 3 weeks, 3 days, 3 hours, 3 minutes inobva yazvara. Nguruve iyi ndeyekuSouth Africa, iboer redu rakaoriginator from Danbred, saka rinorema 350 kgs. Saka tiri kuwana manew genetics kubva pane iro riri. Vana vacho vari kuita kazhinji vanobarwa vari kuma 2.5 kgs, 2 kgs, 2.5 kgs ndiyo average yacho. Inodya 2 kgs. Chero yakakura sei inodya 2 kgs. Kamune dzakawanda zvakadini dzakadai? Dzaka Type iyi. Nguruve dzese dziri panapa ndedzekusouth Africa. O, dzese ndedzekuSouth Africa. NdedzekuSouth Africa, but ichi chinew breed wo chinonzi Danbred, chiboer ichi, saka chinoimprova magenetics edu panapa. Ha, isusu takasununguka and women empowerment yatakapuhwa negovernment yedu, government yedu is very supportive. Saka iko zvino tiri kutoita mabasa ainzi aitwa nevarume. Kana panapa ndikutoona kuti ndikutotraina varume vari kutobva kune dzimwe nyika vachitrainwa nemunhu wemukadzi. Ehe, saka aiwa, takasununguka, takabva tanyatsosununguka chaizvo chaizvo. Imani makore mangani muri mubhizinesi iri? Ndaane 10 years ndichiita zvenguruve izvi. So titi muzinda I'm wenyu now a trainer, I'm a certified artificial inseminator. Saka ndikutotraina vanhu vese vari kubva kuSADC. Dhamu dzinobereka i97. Maboer ari panapa anosvika 7. Nguruve 1 irume inosevhisa vakadzi up to 15. Up to 15. Saka ndosaka maboer edu ari mashoma. Plus tinoita zvekuti kana iri large white, tinee tichida vana velarge white, saka tine maboers akasiyana siyana kuita tinoita macross breeds nemapure breeds. Panapa dzimwe dzinobereka ma21, dzimwe dzinobereka 18, 16, 14, 12. Ini ndinogadzira ndega chikafu. Ehe. Then ndinowanawo chibage nenyaya yangu yekuti ndinoita women empowerment, youth empowerment. The government iri very supportive. Ndiri kukwanisawo kuwanawo chibage nemutengo uri nani. Then panapa ndinobva ndine chigayo, ndinobva ndagaisa. Ndine mixer, ndinobva ndamixa chikafu ndega, ndichitraina mamafarmers ese. Kana vanobva kunze kwenyika ndovatraina kugadzira chikafu vega, kuitira kuti profit margin yedu izenge iri iri zviri nani. Mhuri yese iri kutotsigira. Uye mwedzi unoyu watabva uyu, baba vakatopinda mutraining yedu 3 days tichivatraina vari muklasi nemamwewo mastudents, kuitira kuti tipote tichisiyirana siyirana legacy yatakagadzira panapa. Ah, isusu riri kutiraramisa semhuri, then riri kutoraramisawo nyika nekuti vanhu tikavatraina vakanoita maprojects avo, vari kubva vararamisawo mhuri dzavo and senyika, especially vanhu vevakadzi. Ndosaka pachinzi if you educate a woman, you have educated the nation. Vanhu vevakadzi tiri kutenda vari kunyanyouya patraining, tichivatraina, vachinosvika vachinotanga maprojects avo nemayouth. Nguruve tinowana pork munguruve imomo yekudya, tinowana masausages, tinowana mapoloni, tinowana bacon, tinowana shwami panguruve apa, tinowana manyowa. Muchazonoona mukaona magadheni edu ari panapa, tinoita organic gardening, tinoita nemanyowa enguruve. Makrishi edu achingobva munomu, tobva taenda nawo mixer, tinobva tayera zvichienderana nechikafu chacho chate tichida kugadzira musi wacho. Mixer yedu iyi yatinogadzirisa chikafu inogadzira half a ton, and inogadzira half a ton pa15 minutes. Ehe, saka ndo yatinogadzira nayo. Isusu tinoshandisa generator because hatina magetsi. Ndo munosanganganisira chikafu chamunenge magaisa uko chezvipfuyo zvenyu? Ehe, ndakabatsirwa kutenga neMinistry of Women Affairs. Ndosaka takato ndakanyora panapo, "Supported by Ministry of Women Affairs." Ichi chikafu chakatogadzirwa ichi, chatogadzirwa ichi.